Judges chapter 3, I'll start from verse 19. But when Ehud reached the stone idols near Gilgal, he turned back. He came to Eglon and said, I have a secret message for you. So the king commanded his servants, be quiet, and he sent them all out of the room. Ehud walked over to Eglon, who was sitting alone in a cool upstairs room. And Ehud said, I have a message from the Lord God for you. As the king rose from his seat, Ehud reached his left hand, pulled out the dagger, strapped it to his right thigh, plunged it into the king's belly. The dagger went so deep that the handle disappeared beneath the king's face. So Ehud did not pull out the dagger, and the king's bowels emptied. Then Ehud closed the doors of the room and escaped down the latrine. After Ehud was gone, and the king's servants returned and found the doors to the upstairs room locked, they thought the king might be using the latrine in the room. So they waited. But when the king did not come out for a long delay, they became concerned and got a key. When they opened the doors, they found the master dead on the floor. It's a long story in Yakatrebe, but I'll skip to verse 31. After Ehud Shagma, son of Anath, rescued Israel, he once killed 600 Philistines with an ox guard. Right, nyanda verenga pano ndiomwe mambo akaopresa Israel, mambo ainzi Eglon weku Moab for 18 years. For 18 years. Israel yanga iri under bondage na mambo unonzi Eglon. So God used a man unonzi Ehud to kill this man kuti agone kusunungura vana veIsrael. But the way nyanda verenga, the way yaakashandisa wakando approacha palace ya mambo nemagadi ake achiti ndine chipo chandiinacho chandauya kuzopa mambo. I've got a gift I want to deliver to the king. So wakauya nechipo uye akaviga banga. So anga akabata a gift on the left side, then a knife on the right side, but zvanzi banga anga akariviga muhapwa dzake, chipo akachibata. So paakasvika pamberi pemachinda amambo vakamupa opportunity mukana wekuti aiwa kana wauya nechipo tinokutendera hako kuti upinde muna mambo unopa mambo. So he used the gift as a doorway yekuti awane access to the king. Then awana access ari mu inner chamber yepalace ya mambo Eglon. Ndopa akaburitsa bakatwa rake akabaya mambo. So he freed Israel kubva pa bondage ye 18 years kubva kuna mambo we Eglon. Rumo ye ainzi Ehud. This man Ehud opportunity akaiwana nekuda kwekuti wakashandisa wisdom kuenda kunopresenta a gift, bread, akaviga a knife to kill. So I want to teach mangwanani ano pamsoro pekucreata opportunity kana kuti mukana muupenyu kuti zvinhu zvako zvigone kuendeka, zvinhu zvigone kuitika. Murume uyu he was not that powerful, but God gave him wisdom yakuti unogona kuwana access through the gift. Then kana apiwa access ogowana kuuraya the enemy mambo angadzvanyirira Israel for a long time. So murume wakauya nechingwa, wakauya negift, wakauya nechipo chekupresenta kuna mambo. But wauya nechipo chekupresenta kuna mambo atenderwa kupinda mukati. Atenderwa kupinda mukati. Ndopa akaona opportunity to kill. So ndodatara pamusoro pe gift and the knife. Bakatwa nechipo. Bakatwa nechipo. Gift and knife. Chaari kuda pana pachainga is to kill this king, this enemy, a ruler Israel for 18 years in bondage.
Saka Ehud pauya anotoziva kuti kana ndauya nechipo, ndauya netribute, ndauya nemari kunobhadhara kuna mambo, ndauya negift anoda kupresenta, the palace guards will give me access. Kuti mambo azvipo vanozvida. But havana kutora nguva yekuti vagone kumusecha munhu auya negift. Vakamupa access because of the gift yaainayo. But iye anga akaviga banga raakazobaya mambo, vari apiwa access ari muinner chamber yaking. So the gift now ndo yakaopena the door yekuti agone kusvika paanofanirwa kusvika. But the gift haisiro yaakashandisa to kill. He had a hidden dagger or a knife raakazoshandisa kuuraya. Mulife tine vanhu vekuti ane banga raainaro, ane skill yaainaro, ane knowledge yaainayo, ane zvinhu zvaanogona muupenyu, but haana access ekuti agone kusvika paanogona kuita showcase the ability or the gift yezviri maari. I've seen gifted people who die poor, yet very lesser gifted vachiva successful. Nekumwe kutaura munhu anogona kusvika paanotaura kuti life is unfair. Nekuda kwokuti tine vanhu vasiri all that gifted, but they prosper and make it in life. Kogoita vari so powerful, vari so educated, vari so gifted, vari so much skill, and they are not going anywhere. Moreover, ataiwa inyaya yekuti vanenge vasina ma-connections. That excuse is 1%. Yekuti hauna ma-connections up there. But when you are connected upstairs, up there, kuna Mwari, God will give you wisdom. But imwe strategy yandaverenga pano yakashandiswa naEhud. He had a gift yaaida kupresenta. Ane chipo chaakatakura. Akati ndauya kuzoona mambo, ndine chipo chandiinacho. I want to pay tribute. I've got this money to give unto the king. Kurati he created room nekuda kwe gift. In this festive season, vazhinji vedu tine zvinhu zvatinochema kuti dai Mwari vandiitira, dai Mwari vandirangarira. But chimwe chechinhu chinoita kuti uve neaccess in the presence of the Lord, chiri simple from the scriptures, is when you have a heart towards others. Especially when you give to the less privileged. Inzwa Mwari vanoti ndiri Mwari weshirikadzi, ndiri Mwari wenherera. Zvoreva kuti pauno minister to the orphans or to the widows, uri kuwana access in the presence of the king. Nekuda kwekuti kana Mwari ati ndiri Mwari wenherera, urati pese pane nherera, pane kaumwari karipo kaunogona kuita tap into. Bhuku raActs 10, Cornelius, minamato yako nezvipo zvako zvasvika is a memorial before the Lord. Remember, Cornelius was a non-believer, not yet born again. He was a Roman centurion. Peter wakatozotumwa naMwari kuti aende kumba kwaCornelius kunoparidzira Cornelius. Not Cornelius vhangeri rarisipo. But akawana access mupresence yamambo. Nekuda kwekuti une zvaaita musociety to help the poor. So Mwari kana achiti ndiri Mwari weshirikadzi, ndiri Mwari wenherera. Kureva kuti pese munhu paanoda kupinda mupresence yaMwari, there are many doorways dzaunogona kushandisa to enter into the presence of the Lord. Maybe to go deeper this way, Jesus is the only way, right? But in Jesus, who is the word, there are many ways. Dzinoita kuti upinde mu one way. So pano murume uyu kuti asvike pamberi pamambo, akabata banga aine hasha, anourawa nemagadzi ari papalasi. Saka auya nemari, anzi I've come to pay tribute. I've got this money, I've got this gift that I want to present unto the Lord. I'll read verse 15. Judges 3 verse 15. But when the people of Israel cried out unto the Lord raised a rescuer to save them. His name was Ehud, son of Gera, a left-handed man of the tribe of Benjamin. The Israelites sent Ehud to deliver tribute money to king of Eglon of Moab. So Ehud made a double dagger that was about a foot long and strapped it to his right thigh, keeping it hidden under his clothing. He brought the tribute money to Eglon
who was very fat. So mukomana uyu wakauya nemari to pay tribute to the king. Ndokubva awana Rome access because of the gift, because of the money yaauya nayo. I know it may sounds as if it's about money, but I'd like to teach you a little bit deeper concerning the gift that will create a room for you. Kuti kana wakreaterwa room, nokuti hachisi chipo chakauraya Eglon. Chakauraya Eglon ibanga. But banga ranga rina ehud harigone kushanda kana asina kuwana access to the inner chamber of the king. Access akaiwana say he had money yaauya nayo to pay as tribute to the king of Eglon. So madzimambo vaisa vanochengeta mambo vakamuti don't worry, pinda hako unoona mambo. Havana kumusecha, havana chimwe chavakatsvaka. I want to show you something. Cornelius, a Roman centurion, he was not a Jew. Vangeri ririkuparidzwa nana Peter. Varingoparidza kumaJudha bedzi. That's why Peter paanotumwa kuna Cornelius akatanga apiwa a vision yemhuka dzisingadyiwi. Akatoti ishe izvi zviri unclean handidyi. Mwari vakati zvandanatsa ndiwani ungatiwo zvakasviba. This vision yaiva yekuti Mwari vagone kutuma Peter kuna Cornelius, munhu ari unclean pamasystems emazuva acho. Which means Peter ari kusecha Cornelius obva aona kuti haakodzera haaiti. But Mwari obva vati aiwa anoita ndamunatsa. Sei Mwari vatendera kuti Cornelius a non-Jew agone kusvika achiparidzirwa. Inyaya yekuti Bible roti zvipo zvako neminamato yako zvasvika. A gift will make a room for a man. A gift will make a room. So gift yako ikaenda kuvanhu in the name of God. God will realize that. Cornelius, minamato yako nezvipo zvako zvasvika. Zvipo hazvina kuenda kudenga. Zvipo aipa mucommunity musociety yaaigara. But Mwari vanosvika pakuacknowledge kubvuma kuti zvasvika, zvakatomira pamberi paJehovha as memorial unto the Lord. As memorial unto the Lord. Maybe I need to read. Acts chapter 10. Acts chapter 10. From verse 4. Cornelius stared at him in terror. What is it say? He asked the angel. The angel replied, your prayers and gifts to the poor has been received by God as an offering. Now send men to Joppa to summon a man called Simon Peter. Minamato yako nezvipo zvako zvasvika pamberi paJehovha. The gifts to the poor, not the gifts to God, the gifts to the poor, yet God has recognized Cornelius nezvaari kuita mucommunity musociety to the poor. Apart from praying and crying unto the Lord for doors to be opened, there is another way you can open a door for your life. Une chipo chauinacho. You are so gifted. You are so talented. Shida pauri kutoshanda vaku appreciate zvaunotarisira. You have got so much skill and so much knowledge. You pray for God to open new doors in your life. I want you to use this application, this formula, and abatapanapa. Make a room. Unogona kupinda access kuna Mambo Eglon. Mambo Eglon is the one ariko oppressor Israel. So there is a spirit, there is a demon, there is a system. Iriku kushaisa an open door. Iriku oppressor no matter how gifted you are. But to make a way, kugadzira nzira yako kuti ugone kusvika pauneta showcase the gift. A gift can do it. Nzira yekuenda kuna Baba i1, but nzira dzinopinda muna Kristu, nokuti Kristu he is the word. So Mwari ndi Mwari weshirikadzi, Mwari ndi Mwari wenherera, Mwari une varanda vake panyika,
Ndimwari wevarombo. So, with these ways, you carry your gift. Pray over the gifts. Declare mashoko aya. A new door, a new way, a new job, a better one. In the name of Jesus. Pray over that gift. Paunenda nayo, pauchaenda nayo. That gift must have a voice in the presence of the Lord. Says Rakaita Chipo cha Cornelius. Ndakupa 4 ways. Zema door. Anokupa access. Mo presence. Cornelio, minamato yako ne zvipo zvako. Your gifts to the poor. Your gifts to the poor. Your gifts to the poor. Why? But you mentioned a gift to the poor. So now wants the gift. Inya yekuti. The poor cannot pay you back. So by doing so, you are doing it unto the Lord. So access to the king. In my channels are not the widows, the poor, my orphans, the church, or the pastor. Those are channels that attract an open door concerning the gift that is hidden in you. Eglon, akaurawa na Ehud akauya akaviga banga. Kurati tine vanhu vane zvinhu zvavo zvavanogona, but zvavari kushayiwa access to showcase. Nokuti kana vakazvibata nyika inotoona inogona kutoziva kuti munhu ane ichi chaanogona ichi. But there is a strategy you need to use. You need to hide that thing, that knife, and present the gift that will make the kings open a way for you. So Ehud, maybe I need to go a little bit deeper and challenge when I minister to go a little deeper on the revelation of this man. Remember this man, Bible he was a left-handed man. Why mentioning issue a left hand? Uchaona kuti most of the people they are right-handed. Vari left-handed, vashoma pane vari right-handed. Now we gift yekunopa Chipo yakapresentwa nemunhu ari left-handed, which means munhu uyu ane ruoko rwaari kushandisa risinganyanyi kushandiswa pese pese. Ruoko rwanotora nezvaro ruoko rwekupa, nokuti ruoko rwatinaro vazhinji nderwekugamuchira, rekutambira, rokupiwa. Ruoko rinofara, ukaona munhu achitambanudza ruoko achinyemwerera kazhinji, ndiye ari kuitirwa zviri right, ane zvaari kugamuchira. The left-handed man unonzi Ehud ari kurepresenta the missing hand in man, risinganyanyi kushandiswa. I don't know if you can hear me on this one. Say Bible I explain about this man akaenda nechipo kuna mambo akazouraya mambo. He was a left-hand man from the tribe of Benjamin. Uchaona kuti rudzi rwa Benjamin. I remember teaching on this. There were people who were gifted to throw stones with either right or left. Vanhu vemba yekwa Benjamin vanga vane zvipo zvekukanda matombo. The Benjamites were gifted to throw stones with either right or left. So this man is left-handed, but akaberekwa kurudzi runoshandisa maoko ese. Kureva kuti kana wawe kwa Benjamin, tese tiri kwa Benjamin pakudai. Benjamin means the son of the right hand. And the son who is at the right hand of the father is Jesus. So isu tiri muna Kristu ari ku right hand of the father. So we are a right-handed generation or people. Mu Kristu ari muna Jesu. Jesu agere kurudyi rwa baba. So tiri type yeku right. But pano ndiri kuona kuti kana tiri type yeku right, tiri type yakagamuchira Mwari vakada nyika nekudaro ndokubva vapa Jesu mwanakomana wavo. Tiri type yakagamuchira. I don't know kana ndichinzwika panapa. I don't know.
Ndimboverenga Chronicles. Ndimboverenga Chronicles. We are a generation ye right hand. Ye right hand, ye right hand, ye right hand. Jesu agere kurudyi rwaBaba. Isu tiri muna Kristu. So tiri ku right. Vanhu vari ku right, vanhu vakagamuchira Jesu. So tiri type yakagamuchira. Right ndeye kugamuchira. The missing hand siri kunyanyoshanda rinogona kuopena door. Ruoko rwekupa. That's why this man auya nechipo akawana access. Munhu ari left-handed. I don't know, can I explain? Just help me to know. Maybe I need to explain a little bit further again. Why the Bible explained that this man was right-handed. This man announced a wood. He was a right-handed man. He was a right-handed man. He was a right-handed man. Say Bible ratsanangura nyaya kuti he was right-handed. I mean, he was left-handed. Aishandisa ruoko rworuboshwe. Murume anonzi Ehud. Akawana access, auya nechipo kuna mambo, akauraya mambo. So which means right kwake kune banga, kuruboshwe kune chipo. Anga akaviga banga ku right side. Chipo chake chiri kuruboshwe. Kurati akashandisa maoko ese. Saka church inonyanyoda kushandisa one hand. Kana tauya kuna Mwari, tinongouya tiri right-handed yekuti Mwari nditire zvakati, Baba ndinotarisa zvakati, Ishe ndiratidze zvakati, ndivhurema. So we are there to receive. And the left hand inofanira kupresenta the gift, inotipa access yekuti banga rishande. Ndora takaviga. Ehud was left-handed. Ndiye akasunungura Israel after 18 years of bondage. Akazvipresenta pamberi pamambo aine chipo. Machinda anochengeta mambo ndokubva avhura akamupa access. Apinda mukati. Ndopa akazobaya mambo anonzi Eglon nebanga ari mukati. Chakamupa access yekupinda mukati. Chipo chauya nacho achiti ndauya nechipo, ndauya nemari to pay tribute to the king. Ndokubva apiwa access. So the gift yakaopena a door ikamupa room. Door rapo room yapo, he used the knife. Banga ndora akashandisa apinda mukati, but chakaonekwa pekutanga achipinda imari, a tribute, imari yauya nayo. So church, we are right-handed. Tinokanganwa kushanda neruoko rworuboshwe. Sei ndiri kuti we are right-handed? Tiri muna Kristu. Jesu agere kurudyi rwaBaba. So tese tiri vekurudyi rwaBaba nekuda kweposition yatakapiwa na Kristu. Ende vekurudyi rwaBaba vanhu vakagamuchira Jesu, takapiwa, takatambira. So the right hand really used kutambira chipo. So the missing hand now is the left hand to minister unto the poor, unto the widows, unto the church. Izvozvo zvotipa access yekushandisa banga ratinaro. Tine pamwe pakuti banga riripo, which is the word. The word of God is like a double-edged sword. Weapon yatinayo. But kuwana access yekusvika close to the enemy so we can deal with the enemy, we need door no creatwa ne gift. Bakatwa kana kuti banga arigone kushanda kana pasina access yekupinda to the inner chambers of the king. So you need to hide the knife and present the gift. Kana watenderwa wana mukana wakupinda mukati, you put the gift aside and then you later use the knife. So there are many doors to create a way for yourself in this season by ministering kuna Mwari with your gift. Kandi chiti kuna Mwari with your gift, athara kuti munhu unoenda kudenga. There are many channels and doors yekuti ugone kupinda mu presence ya Mwari. Check out the poor in your society in this festive season.
ukatora jacket rako chari jacket ukanopawo a street kid, ukatora shirt yako ukanopawo the blind, chero gift yawinayo, pray over the gift, speak over the gift. Kuti ndiri kuda room, ndiri kuda access, ndiri kuda door muna 2024. Pray over the gift. Take it wherever you can take it. But my channels andakupa iwaoshanda now. The poor, the widow, the orphans, the church. The poor, the widow, the orphans, the church. And the poor, I also include the blind or the lame. But pray over the gift first. Taurira Chipo. God is the same yesterday, today, and forever. Mwariwa Ehud, makasunungura Israel kuvamu bondage. Mapa mambo the wisdom to present a gift. Ikamupa access to use the knife. Mugorera 2024 mga. Chipo chiri mandiri. Unyanju uri mandiri. Basarantino gona. I pray for new doors. Pray over the gift, this kind of prayer. Mwari munova mumwe. Zuro nasi na mangwana msinga shanduke. The God of Ehud. Makasunungura Israel kuvamu bondage. Nekuti muranda wenye makamupa wisdom to present a gift and later use the knife. Baba ndine chipo chandakabata muruoko rwangu. May this gift make access muna 2024 concerning the skill, the knowledge that I have. New doors and new channels concerning the gift in my life. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. A gift of your choice to any of the channels that I've taught you. But firstly, pray over the gift. Speak to the gift. Bata chipo chako taure nacho. Kuti 2024, mugorera ndiri kupinda. Nemazuva mashoma asara kuti gore ripere. May this gift open a door. Risingagone kuvhurwa nekungwara. Asi rinongovhurwa nekuti ndadena uwepo hwaMwari. Cornelio, minamato yako nezvipo zvasvika pamberi paJehovha. Kureva kuti chipo pachinosvika pamberi paJehovha achitakure zita remunhu apiwa, chinotakura zita remunhu apa. Saka denga rakatuma ngirozi kuna Cornelius apa, kwete vakapiwa. Vakapiwa vakatowana chipo. Cornelius ndokubva awana access kuna Mwari, akatumirwa ngirozi mulife make. A gift will always carry your name. And a gift will always tell God about your problem. And I'll prove it to you. Mukadzi wakabvisa macoins mashoma mchurch as an offering. Jesu wakataura pamusoro peoffering yake. Asi ndokubva ataura kuti shirikadzi iyi, this widow, which means mari yake yakaudza Jesu kuti munhu akafirwa nemurume. Sengirozi yakatuma kuna Cornelius yakataura pamusoro paPeter ari kuJopa kuti tuma vanhu vanoshedza Peter kuJopa. Gift yaCornelius zvipo zvake pazvakasvika pamberi paJehovha. Chipo chakaudza Mwari zvinhu 2. Number 1 zita kuti ndiCornelius aita izvi. Number 2 chipo chikaudza Mwari kuti is not born again, not yet saved, asati aparidzirwa vhangeri salvation. Kuti Cornelius anga aine need maari to be born again. Chipo ndo chakanoudza Mwari haana kupiwa zvimwe zvinhu, akapiwa munhu akamuparidzira mumba make. He had all what it takes in life make, anga ane zvinhu zvake. But what was missing yanga iri salvation, which means the gift will tell God about your problem. Chipo chako chinoudza Mwari dambudziko rako. Whether you give to the poor, you give to the blind, you give to the lame, you give to widows, you give to orphans, you give to the church or to the house of God, your gift will always tell God your problem. Chipo chinoudza Mwari nhamo yako. Chinoudza Mwari zita rako, dambudziko rako. Cornelio, minamato yako nezvipo zvasvika. Chipo chakaudza Mwari kuti ndabva kuna Cornelius.
Chipo chikaudza Mwari kuti Cornelius uya akupa aunza zvipo izvi asati aponeswa, is not yet born again. Ndokubva atumirwa ngirozi. Can you imagine a gift opening a door to the angelic dimension? Dai Mwari watiwanira nyasha in this festive season, mumwaka watiri, munguva yatiri, pane madhoa anoda kuvhurwa, pane maopportunities aunochemera, unodemba kuti dai mukana ndauwana. There are times yekuti chitandara mwaka wanotokudzwa kuti iwe nekugona kwako nebasa raunoita, dai waenda company yakati, dai washanda pakati, dai waitawo izvi, dai wawana access yekuita zvakati, unosumuka because zvinhu zvinozvigona. Kana wega watozvona kuti zvinhu zvandogona izvi, pamwe pacho ndiri kunyanyotarisirwa pasi, asi kubatirwa maringe, the knowledge of the gift aye, hakuna asina banga raanofanirwa kushandisa. But munguva banga rake harina mukana, asati awana a room yekusvika pamberi pamambo weEglon. Father, I pray in the mighty name of Jesus, every Eglon spirit, mweya wese wakaopresa nekudzvanyirira vana venyu kwemakore akawanda, chipo chavo Mwari ngachivavhurire masuo. Bakatwa ravo banga ravainaro urigone kushanda, vagone kusunungurwa muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you in the mighty name of Jesus. Pamunofamba, pamunopinda nepamunobuda, nyasha dzaMwari dzikuvhenekere, Mwari vakutungamirire, Mwari vakugonese. You can also join me tonight manheru. Ndine service yandinayo manheru, muno muHarare. So I'll be broadcasting live on this page around 7:15 to 8 o'clock. So join me later in the evening. May the favor of the Lord be upon your lives. May the blessing of the Lord protect you and favor you. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. You can also be a partaker of the blessing or of the grace or the anointing of this broadcast by sending your airtime or data on my number. I open this door for you to send airtime or data so we continue to broadcast my morning devotions, prayer and teaching each and every day. God bless you. Wenyasha kuchengete, Mwari vakugonesei, Mwari vakurwirei. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. So happy to see you. Hama dzangu Veronica Chinau, Takudzwa, Tawanda Marange. God bless you, God bless you. Bevelini Chiunda, Admire, Muchini, King Shumba. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Nyasha Dzwanzwe, Lisandra Shofinari, Cherukai Chigome. God bless you, God bless you, God bless you.